Ndichaita answer the question ya Reverend Tondana yekuti nditsanangure kuti marriage bill yandiri kutaura kuti inenge marriage act. Ndandambotaura kuti handina kunge ndakacheka paweekend kuti president vakazoisaina here, asi vaitarisirwa kunge vakaisaina yakabuda neFriday. Kana zvisina kuitika pamwe inobuda this week, inenge marriage act. So iyo yakatora nguva inofunga yakatozopfuura 2 years, yakatozoita about 2 years ichinetsa haina zvinhu zvakawanda zvairi kuchinja, asi zvishoma zvacho zvairi kuchinja zvakawanda mumusoro mevanhu. Pakatanga kuti iitwe as a marriage, new marriage law, panga pane pfungwa yakanaka yekuti ngatisasaita mutemo dzekuti unochamusa chapter 511 itori act yakazvimirira apo, chapter 507 act yakazvimirira apo, and then hazvisiri clear zvekuti unregistered customer law. Saka vakati ngatingoisa mamarriages edu under one act. Saka zvaida amendment, ndo chekutanga. So to inozi muchirungu harmonization, bringing all laws zemarriage under one roof. That is clear. The second thing changa chisiri controversial again, changa chiri chekuti ngati dile nenyaya yekuti tichiisa mutemo minimum marriage, age yemarriage, nekuti constitutional court yanga yakati munhu anokwanisa kuroora chete kana kuroorwa paage ye18. But act yanga dzanga dziripo dzaibvumidza munhu kana iri marriage 511 yaibvumidza from 16 years waikwanisa kuroorwa. And then idzi customary law dzanga dzisitorina kana minimum age yemarriage waitokwanisa kuroorwa uine 12 or 13 years and so forth under customary law. Saka zvakanzi tira kubvisa all issues to do with that. Saka iyo yanga iri uncontroversial, yakapinda zveimomo. And then thirdly, changa chisiri controversial maningi chaibata zvekuti marriage officers anenge akadii. Saka ichapinda chaida kuintroduceawo kuti machiefs are recognized as marriage officers. Mutemo wanga uripo before that there were only two types of marriage officers. One, magistrates, estate ndo principal marriage officers. Even as we stand, magistrate ndiye principal marriage officer. Then secondly, vafundisi, ministers of religion vanenge vapiwa license yekuita marriage officers. Vatinge vafundisi vedu vakawanda vari marriage officers vanotonyoreswa mazamanation vopuwa license yekuti vachatise. Those were the only two recognized marriage officers. Saka azozi pachinyatsointroducwa vamwe marriage officers nekuti haisa muchato iyi pamwe chete. Saka machiefs vakarecognizwa now kuita marriage officers, asi vanokwanisa kungoti munhu aroore kana kuroorwa ari achiroora under customary law. So we now have machiefs as marriage officers. It's a new thing iyoyo. Then takaisazve maambassadors edu kana vanhu vari kuma-foreign embassies edu kana outside the country. Kuna ambassador, kuna deputy wake weambassador ikoko manonzi maconsuls and so on. Vanokwanisa nawo kuchatisa under this kana vapuwa license naminister wejustice vari kuministry of foreign affairs, kuita kumeka kuti kuroorana kuite. So it introduces, as you will see, new marriage officers in addition to the two marriage officers who have had all along, vafundisi nemamagistrates. Tinenge taane madzishe, kwete maheadmen kana mavillage heads. It is the chief who would be marriage officers. Then the other thing that came in with this yaitaura yekuti yakanetsa yakaita kuti pamwe zvirebese apart from the one anchapedzisira nayo yanga iri yekuti panga pakuiswa this new marriage, government yanga yakuchinja marequirements ecustomary marriage vachifunga kuti constitution inoti zvana roora hazvisina basa, zvana chii. Ndo zvakaita kuti madzishe ati haiwa mutemo ngawangoramba wakadaro kuti roora rinobviswa. That not only roora rabviswa asi kuti pange paine witness yerelative inozikanwa under customary law
kwete kuti uchiroora under customer law tongoya neshamwari chero. Saka vakati tibvume kuti pauye hama yakafanana nekuti tete kana hama dzinonzi pacustomary law ndo dzinowitnessa marriage, kwete zvinoitika kumarriage iyi yanga iri 511 inenge yacivil marriage chete umu, yekuti chero shamwari yako yangu baba wako vasikuziva kana mai vasikuziva kuti waroorwa unokwanisa kuroorwa ikoko. Ndo zvimwe zvakamboti nonotsei because minister negovernment vanga vachirambirana nepfungwa yekuti vaifunga kuti vaakuita go against the constitution. Ndo nyaya yakazogadziswa nanambozvitaura ipapapo tikazoona kuti zvinenge zvichikwanisa kuitika zviri mukati meconstitution. Then the final one yakaita kuti zvinyanye kunesa maningi yanga iri kuti yakuintrodusa imwe isiri marriage asi inozwi civil partnership. Inenge isiri yekuti registered customary law, inenge iri yekuti murume nemukadzi vakagara vese vachiita kunge vari husband and wife, iri genuine relationship asi vasina kuroorana kwemichato dzimwe dziri 3 idzo kuti havasiri civil, haisiri customary marriage, haisiri unregistered customary, asi muri kugara together in what the act inodescribe as a genuine relationship. Then kana makadaro, when that relationship comes to an end, yatingati divorce yayo, but isiri divorce but kuri kuti relationship yaenda because hamuna kuroorana saka haizwi divorce, vanenge vachida kuti zvinhu zvakafanana nezvinoaplya kune vanhu vakaroorana zviya zvekwana matrimonial causes act, zvekuti tinotodistributa assets dzenyu muri 2 dzinofanira kubvumidzwa kuti dzitake into account. So uyu munhu uyu waimbonzi nevamwe small house or whatever name yaanopiwa, as long as aigara nemurume yeye akubvumidzwa kuti akwanise kupiwa maassets aanga aripo kana paitwe, which means anenge akusvikawo paya pekuti kana anga aine imba yaaigara, imba iyoyo anotendedzwa kuti asare ainayo iri imba yaaigara nemurume uyu. Even imba iyoyo kana yanga yakanyarejestwa muzita mwemurume uyu, uye even murume uyu kana akaine mukadzi waakaroora uku ari kugara somewhere, imba iyi inokwanisa kusara iine uyu munhu waanga achigara naye. Ndo chinhu chikuru chakamborambwa zvikuru nemachechi and chaona kushanda kwachaita iyo inozwi civil partnership. Ndo main big difference iri kuwedzera pane zvipo, haichinji mimwe michato yagara iriko asi kuti yaakupa recognition kune ivavo. Ngandikutaurire ndiri kuti nyangwe tiri paplatform yekuchechi kuti mungoziva kuti marelationships iwawo akaonekwa mukutarisa munyika kuti akawandisa and ari kuita kuti munyika muite urombo, nekuti vanhu ivavo vanogara mumarelationship akadaro vakasaonekwa zvakanaka kuti panopera relationship iyoyo vanoitwa sei, vanenge vachingospreada, vanosara vasina zvekuita nyangwe muchiti ari vaikanganisa, but vanenge vachisara vaakuita problem because kunenge kuine vana voshaya pokuti voita sei. Haungati tarambana wototora nemota wodii but manga muine mwana. Saka mutemo uyu unenge uchizouya tichazonyatsotsanangura. Ndofunga mufundisi Tondlana kana bhiri razozvo rasainwa ndinozokubatai mozoketa platform ndichizoverenga kuona kuti rakazobuda sei, because rinokwanisa kuzochinja zvatanga tichiriona riri raamutemo chaiwo, tozonyatsotaura nezvawo wakazvimirira wega.